Muri yeZimbabwe vakomana vaya vatanga manje. Tauchiona maghost ava kumuka manje. Ariku obviously anenge achigadzirwa ne the regime. Anenge achigadzirwa nevanhu vanoopposa vakomana opposition vanosonchamisa na Amos Chibaya. Toona kuti kune mafake accounts ava kugadzirwa achipublicize information yenhema. Sambe na mashoko abuda chinogamuzana nazo ndobva subscribe or like or on the bell icon. Toti tase pa fake account yamuri kuona yakanzi Amos Chibaya. Obviously this is not his account because it is not verified. You can see muri Zimbabwe kuti hapana that blue authentication inoratidza kuti it is a verified account. Pane munhu anouya achipretenda kuti ndi Amos Chibaya uya posta nawo achiti some things that we are fighting are beyond our control. Do we really think that we will be able to stop Mnangagwa from being Sadc chair? Definitely not. Instead, let's focus on winning back people's minds. We still have a lot to do on political front. Our house is in total disorder. Anobva posta kuchera Idi Mnangagwa achiudza vanhu opposition kuti aiwa ngatiregei kufaita, ngatiregei kupetitiona kwatiri kuita. Toona kuti this account toona kuti ndiye nhema dziya dzakuchitanga kuburwa manje. Vanhu vachida kuconfusa vanhu opposition vagara vane mandate yavo kana marongero hatizoti vari kurongei kana kuti the upcoming SADC Summit how are they going to petition or to demonstrate hatisi kuziva kuti vakarongei, but tiri kuona kuti this is a fake account that tikatiita aiwa muri Zimbabwe people you must aware of these thugs vanouya vachinyepera vanhu. These guys vanofana kuti get rid of vaavoidiwe. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu musanga unosubscribe or like chinotina on the bell.